Mapiku sokwadia hapana kumira kwazvo. Uku roofing kune nyaya. Akusikidzi game kakwata kuinda. Uku ndoimba zvo. Pakaipa. Muri kuziya kuti pakaipa panoda musati maziva. Uku kwese kwatakambobadziwa uka. Uku inogona kusava yakadero ka. Kwikona zvakenda manje zvoreva. Hadzivi. Hamuzvigoni. Todini towana mazenge wani room here kana kuti toita sei? Towana. Aitete kumbira kuti tiwane ose. Kumbira room 1. Kuroofing kwakaipa uko. Aiwa tinokumbira ose mazenge apanokusvika panyumba iyoyi. Tiyati tinobarira chaizvo. Shambodini hacho tati shuye mukati nyumba ipere. Tinoda kuti mazenge oyo auye nematanda oyo apanokuvakirirwa nekutumidza kupera nyumba iyoyi. Pa 2 days amene mukamawana. Boys ndine kunoku kubva mangwana kusvika Saturday. Uyu mwana ari kuchikoro garimbokuradza idaiuya kunondipa. Aiwa chinda mberi. Diamond uya rapo. Kazi rake ini mapfekero nitakepesa nimafariri. Tose mugangster. Right. Say guys. Mbubvisa yetu vamwe vari kukuona uchimhorosa vanhu. Ungaite tsika. Bvisa umhorose vanhu. Hauna chichimhorosa vanhu. Say guys, tokangoma tobhiasa imba yakupera. Yakutoiswa ringing. Yabva yatopera. Vari kufara singe tingoma tobhiasa. Ari kuimba zvavo pakwikwi. Right. Uyu wakuda kudzokera kuchikoro mukomana. Intamberi. Mugoinda sei? Wakuda kudzokera kuchikoro saka ndofanira kuti ndinde naye mwana uyu. Hamozviona. Unonogwirira Harare chaiko ndokwanogwirira basi. Saka ndofanira kubva kuno mugovera. Svondo ndiri pasi ndakananga kupi kudzokera nemwana kuchikoro. Handiti. Saka animozviona kuti ndopa ndikuti pakaipa. Aiwa pakaipa sho. Pakaipa. Samoti mofunga kuti tinomawana here mazenga kuti timawana. Aiwa tinofanira kuti machepa chinogona kukunda zvachene ini chawana chofanira kuti audino awanikwe. Chete zvandinochida chete. Kuti kamashayo. Kana vashayiwawo zvinga zvadino zvatikoneka. Saka mogara sei kana tikashaya mazenga? Aiwa ndikambogara nyumba yacho ndikambodini. Ndikamboiteka nyumba yacho kana shina mazenga. Ndokuti nyumba yacho iwoyana. Iwoyana. Nyumba yacho ipera. Saka ndizvandoda mazenga mwe afana kuti asvike. Zvandikuda. Anofanirwa. Yazi ring beam inodzi ringini yachine pamusoro iyi. Saka ndinofanira kuti ini kuti ukadya chidiwa mvura matombo chidii sikatezvatini igadzire mama baba. Alright. Yeah. Say guys, for the people iwe ndo wakufara guys. Look at this. Check oi makapu. Shikanzi ma plates zvakare. Jika. Nechipunu. Was mother asina sipunu yekubikisa. Awozvona. Oh. Chibatawo ekira. He? Ndiwe zvako.
right idzi ndo taimwaya dzataireva zuro dziya idzi dzikudiwa pakuyekera pakusunga wopleti yedu idzi ndodzipo saka isu tatikaudzwa kunzi $2 patasvika nhasi kushopu vakati dzema2 dzakapera tazopuwa dzema$3 ndo dzatazokwanisa kuwanda saka tiritora dziri 6 asi hanze dzakawanda hauchioni manje netsika su taikugona una tsika zvii right mabhodho mayekera mata mata basa chibatai hamune bhodho rimwe musha watozara sho dishi for the people ndakupinda mudishi ndinotanga kupinda ndigoona munhu unogara mukati sandatanga kuvhura utsva wanzwa sei okuda taura mata basa tiri kunza kufara tanga tisinawo zvinhu zvamadiridzira chipunu chitsva kunidza netaingwaya inoziva kabata tengwai ndei ndekusinza pazvinhu zvemba right mabhodho zvawanda taurai baba chinzi aiwa tikati mabhodho ndiyo chatitikotetenda chaizvo mabhodho chipunu zveshe senebhavhu nekapu zveshe tetenda saka tinyaya tiona panapa tikati zvationa kubarira izvo saka tinyaya tiona kuti tione seiyoyi tatora tatenda chaizvo zveshe zvataona panapa newaya ichichi zvati zvationa kuti titenda kuti nyimbo yedu ifambe zvatiya tifanira kufarira ya saka guys mawoplate planks achoni tamawana isatidi zvokureva nhema akwana taingwaya dzedu dzakwana woplate planks achoni akwana saka nawo kwatakufambira manje kwakuroofing maita basa ndawana chekuwachira handisina nchitambura kuti ndowachira pai maita basa nemabhodho ndawa nekuna mabhodho rino rakaboka ndapa rakabva gumbo futi chirema ndichikona kubika zvakanaka kana ndoda kubika ndoita sechimodho oi ndosakaraizera ufu guys madhava vakambobika imwe sadzi ranga rakaoma guys vakabuda tsinga vachida kuripakura izvo ndewo mitakitiki ndoyanga tiripo nyaya yacho allright aiwa zvina kushata saka right now vanhu vaida kungokutenda ine sapoti yenyu yamuri kupa mhuri yekwamukoma-Tobias zvinofadza guys mbudzi vanadzo nawo izvo vakumabhodho vanawo nawo iko zvino vane dhishi imagine guys nemakapu wanga usina kapu mamune kapu here ndinambogona vaitora nechimwe chakaita chigaba chakuradzai chavaishandisa chigaba nawo izvo zvizvi ndimi mane sipunu yekushandurisa kuita chitukutuku chiya mane ndiro dzekanaka dzekudyira zvi saka mafarere kufara allright saka zvatakuda next manje kukumbirawo kwamuri mhuri yeZimbabwe on behalf of this family ini ndiri kuno kusvika mugovera zvekumasikati ndofanira kunge ndabva kuno saka guys kana muchida kutibatsirawo kuti ndiri kunoku ndimbosiya ndapusha project yamukoma-Tobias ndimboinda because ndine mamwe maprojects andinawo I think amunotozva ari pending ekumhondoro then kune mamwe maprojects manyowani ari kutangawo zvakare zvekunext week saka definitely ndakuda unotangawo rimwe basa rangu nyowaniwo maprivate projects angu andinenge ndichiita kunoku I think ndata 1 month kana nemi munondihwisisawo vanhu wee ndikati mukoma-Tobias ndomboti CA ndomboinda kune mamwe mabasa ndosika mukona kuti ndanichiramba ndichipusha stereki tapusha kusvika paring beam
Chata kuchikumbirisawo manje vachipesa ring beam yavo vovaka mamwe malines epamusoro mbichana kuti vachikwasa kutanga roofing. Ini ndanchishuviro yangu yanga rekuti ndibve kuno kwamukoma Tobias roofing yavo vava nayo nyangwe ndiri kwandiriko kunoziva kuti kuno kuroofing kapera vakutanga kuplasta kuzhe nemukati at least zvinhu izvo zvinokwanisa kutika ndisipo because zvinhu zvedu zvakakwana uye nemafloors angakwanisa kutoitiwa madhoo nemaglasi aya anoisiswana nagrace anenge adi ndo ane azosara but ndo zvinhu zvokupesira zvinhu zviri kuita kuti imba ifambe izvozvi ndo zvinhu zvatiri kunyanya kuda kuti tinge tichikwanisa kuva nazvo. Saka vakambenge vamboti panodiwa maangle line but ndamboita research yangu ndikatarisa ndikaona kuti I think anodhura maangle line acho because anga chindipa total $84 then mahanzi mahokubhouts achanga chindipa $26 apa hastori kwezvozvo right now toda zvinhu zviripo panzvimbo ende mari yacho inozowandisa. Saka bva zvatazoita tazodzoka kumashure ndobva ndati chega nditase ma1155 kuti vanoita mari vakati 1 rate $13. Saka 13 times ari 7 ndiani ko vakadzidza uko 13 times 7 ndiani 7 times 3 21 get 2 2789 that's $91 ematanda 7. Saka kana varipo vanenge vada kukwasa ngonditi zvinhu zvedu because nemangwana Friday neSaturday chete tobva tambobva kunoku tombozororawo tinda kune mamwe maprojects vamwe vanhu vatova kutochema kuti koshera nawo chauyi kumaprojects edu nekuda kwei maprivate anofanira kuti vaonewo zviri kuitika paground pavo. Saka iyoyo $91 ndo yatiri kukumbirisawo kune vanhu. Mumwe akana achiti ndine danda rangu 1 rate $18 ndo randida kubvisa zvakanaka, mwana matanda yake maviri $26 zvakanaka zvakare. Tochibva ipapo anonzi maibr nails tiri kukumbirawo 2 mapackets ari 2 ari kuita $10. Mazenge 1 manje diwa mazenge 26 satechiti 26 times 12 ndo mazenge atikuda. Saka mwana gona nga achiti ndine 1 zenge rangu $12 indine mazenge angu maviri $12 indine mazenge angu matatu $12 zvakanaka ndo musimudziro watakaita imba yamukoma Tobias. Ipapa ndo pano pari critical patasarigwa nawo napo ambozonzwa mukoma Tobias. Taurai nevanhu muchivakumbira matanda nemazenge ndo zvinhu zvakakosha sitereki zvimwe kwese aiwa titenda kuti mazenge ose ava nokuungana nematanda kuti sizive kuti tichiuye pano tikumidzirwe kuti nyumba iyi kumizopera tichatotenda chaizvo chikuiyota kuti aitatokumbira kuti chiuye paimba iyoyi yatikuda titipedzerewo nyumba yedu nekuti mukawana 5 mucharufirwa imwe room kumwe kwosera kwakadero. Akoneza kono wakubuda. Tauraiwe mwa wakungwara uya. Tauri. Wakangwara iwe. Ndikukumbirawo kuti matanda nemazenge auye. Tikukumbirawo mazenge nematanda kuti imba yedu iri kurumbidze kupera. Totenda. Amen. Maekera chimbotaura kuti kumbirawo mazenge nematanda. Guys ndizvozvo mazenge edu 26 ndo atatarisana nawo nematanda 7 hadi timbonaona dai muchigona kuimba zve ndai waitaira makwikwi daira ndikuzedere makwikwi daira ndikuzedere makwikwi daira ndikuzedere makwikwi makoma Tobias iwo ndavirewe chimboimbira unoti makwikwi daira ndikusetere konoseke unoti makwikwi daira ndikusetere uyamuti basire makwikwi daira ndikusetere makwikwi daira ndikusetere tinakunda here kana kuti makwikwi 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 makwikwi daira ndikusetere makwikwi
Mapiko zvokwadi hapana kumira kwazvo uku kurufing kune nyaya akusikidzi game kakwata kuita uku ndoimba zvo pakaipa muri kuziva kuti pakaipa pavana musati maziva uku kwese kwatakambobvadziwa uku inogona kusava yakadero hadzivi hamuzvigoni todini towana mazenge ewani rumi here kana kuti toita sei haiti tokumbira kuti tiwane ose kumbira rumu wani kurufingi kwakaipa uko aiwa tinokumbira ose mazenge apano kusvika panyumba iyoyi tikati tinobarira chaizvo shuwa shambodini hacho tati shuye mukati wenyumba ipere tikuda kuti mazenge oyo auye nematanda oyo apano kuvakirwa nekutumidza kupera nyumba iyoyi pa 2 days amene mukamawana because ndine kuno kubva mangwana kusvika Saturday uyu mwana ari kuchikoro garimbokuradza idai uya kunondiva aiwa chiinda mberi Diamond uya rapo kadzi rake ini mapfekero nitakepesa nimafariri tose mugangster right mbubvisa yeti vamwe vari kukuone uchimhorosa vanhu ungaite tsika bvisa umhorose vanhu hauna chichimhorosa vanhu Say guys, tokangomatopiasa imba yakupera yakutoiswa ringing yabva yatopera vari kufara singaiti ngomatopiasa ari kuimba zvavo makwikwi right uyu wakuda kudzokera kuchikoro mukomana intamberi nogoinda sei wakuda kudzokera kuchikoro saka ndofanira kuti ndinde naye mwana uyu hambozviona unonogwirira Harare chaiko ndokwanonogwirira bhasi saka ndofanira kubva kunomugovera svondo ndendiri pasi ndakananga kupi kudzokera nemwana kuchikoro handiti saka animozviona kuti ndova ndikuti pakaipa pakaipa saka moti mofunga kuti tinomawana here mazenga kuti hatimawana aiwa tinofanira kuti machepanga chinogona kukunda zvazvene chawana achifanofanira kuti audino awanikwe chete zvandingachida chete kuti kamashayiwa kana kuti vashayiwawo zvinenge zvadino zvatikoneka saka mogara sei kana tikashaya mazenga aiwa ndikambogara nyumba yacho handikambodini handikamboteka nyumba yacho kana sina mazenga ndoate nyumba yacho iuyani iuyeni nyumba yacho ipera saka ndizvo ndikuda mazenga mwe afanira kuti asvike hanzi anofanirwa mazenga auyayo right apa vari kumbofanira vafanira kushandisa matanda avanawo aya because isusu hatatsvaga manje ka nhasi tashayiwa transport zvaita kuti vashandisa yabhataneka kubhenda kaainako saka vati vachazondotaura zvamataura baba ekera tinotora manheru nengoro nekochikari notora manheru mangwana toshanda nezvesimatestika saka ndo zviripo apa vakuisa ring beam kutenderera ndakuri hande timbonoona kuseri saka apa pahasi tafamba kuno kundo kwavasanganisa uku azara iyo ndovagadzira nerukanga rubwe uko wayaona vachidira vanozviona vari kurohwa masettings apo vari kutodira ring beam yedu but matanda ndo havazotongota ekufanira kujegera because uku kunhauya tikandee kuti ndozvanachikuradza uyaona pa kuti matanda acho angodero manje apa pairi rachamaisapo parisi kuremerwa here danda riri pakati iche chikutonge charembera kudai chakanaka here tarisunungura sa muchadi muchazochisira kuti paenzani inyaya taona kuti hatingagari hai iri kuda yakapinda imi mozoita sei kuti zviita straight kuti zviita straight chachekerera kana chinge tabudisa panapa because iri kubuda yakadai manje matanda vari kushandisa haisi kuita
ndekungogadzirira wai Saka tomira kunotora. handizivini kuti munozoigadzisa sei because yakutanga karurimi kakadai also mambo yoona kunze kwacho Hapo taiona. saka muchapagadzirisa sei Chobagadzisa chocheka. oh saka ndozvipo matanda ndo angana nokakuya saka vafana kuita neaya even now nyangwe tikada kuti vaite nematanda chaiwo hapana matanda achona vatasha vanosimboti dhirivharira havako hamozviona manje unless mangoti koko vanocheka zvavo saka ndozvipo izvi chizerera right ndozviripo izvi yafamba kaimba ichi chavari kuita ichocho chinonzi chiya vari kuita inonzi chii inonzi ring beam inonzi chii ringini yochine pamusoro ye saka tiripanha kuti ini kuti ukadziwa chidiwa mvura matombo chidii sikatezvatidini igadziwe mamo baba all right yeah right